Lord bless you. Tonight I'll minister from the book of Numbers 20. Numbers 20. Numbers 20 from verse 7. Numbers 20 from verse 7. Chatara pamusoro penyasha, I'll talk about grace. Numbers 20 from verse 7. Numbers 20 from verse 7. Numbers 20 from verse 7. I'm Fumafik Dennis. How are you doing, my brother? How's Rustenburg? May the good Lord bless you over there in Rustenburg. God bless you so much. Thank you for tuning in. Numbers 20 from verse 7, and I'll read. The Lord said to Moses, take the staff, and you and your brother Aaron gather the assembly together. Speak to that rock before their eyes, and it will pour out its water. You will bring water out of the rock for the community, so they and their livestock can drink. So Moses took the staff from the Lord's presence, just as he commanded him. He and Aaron gathered the assembly together in front of the rock, and Moses said to them, listen, you rebels, must we bring you water out of this rock? Then Moses raised his arm, struck the rock twice with his staff. Water gushed out, and the community and the livestock drank. But the Lord said to Moses and Aaron, because you did not trust me enough to honor me as holy in the sight of Israelites, you will not bring this community into the land I give them. These were the waters of Meribah, where the Israelites quarreled with the Lord, and where he showed himself holy among them. Mwari vakudzi nekuda kweshoko ravo. Nyaya ndinayo manhero anhasi iri pamusoro penyasha dzamwari, the grace of God. Vana veIsraeri vaine nyota vakachema kuna Moses. Moses ndokubva achema pamberi paMwari. Mwari ndokubva vapa Moses naAaron an instruction kuti endai pamberi pevanhu, uye Moses takura tsvimbo yako, carry your staff, take your staff, you and your brother gather the assembly together, speak to the rock before their eyes. Vakapiwa an instruction yekunotaura nedombo, to speak to the rock. Moses naAaron vaenda pamberi pevanhu. Bible noted, then Moses raised his arm and struck the rock twice with his staff. Water gushed out. Mike Saka, you are welcome. A good morning to you over there in New Zealand. Glenn Mabeka, how's Cape Town? May the good Lord bless you. Baba Manatsa, God bless you so much. Tonight I'm talking about the grace of God. Murumanonzi Moses na Aaron vakapiwa instruction na Mwari Israeli nenyota kuti just gather the people in their assembly, then muri pamberi pavo, just speak to the rock and the water will come out for them to drink. So Moses na Aaron vaenda pamberi pevanhu, Moses atakura tsvimbo yaJehovha. Bible rat, and Moses struck the rock twice and water gushed out. Mufaro washe chikuya, you are welcome. Daniel Mushangwe, you are welcome. So Moses na Aaron vapiwa instruction yekuti vaende kundotaura nedombo kuti vanhu vawane mvura. But Moses na Aaron, Moses ndokubva asumudza his arm, his hand, ndokubva aita struck the rock twice and water gushed out. Ndakakura mukudzidziswa, especially kuchikoro, kuti kana formula iri wrong, automatically the answer will be wrong. Nzira yauri kushanda nayo, nzira yauri kufamba, kana isiri the right way, inokusvitsa kwaunofanirwa kusvika, zviri pachena kuti unorasika. You need the right way to make the right destination. Unofanirwa kufamba nzira kwayo inokusvitsa pane zvinhu chaizvo. Unofanirwa kuenda mu right direction kuti uende kune imwe nzvimbo yakasanangurwa. Kureva kuti ukarasika, instead yekuti uende ku east, let's say town iri ku east, yoenda towards the north, automatically hausvike ku town.
So with such kind of dzidziso nezvatakakura tichiudzwa nekuona muupenyu, you come to a place yekuti you wonder now when you read such a scripture kuti murume uyo ataurwa naMwari kunzi speak to the rock. Iye haana kutaura nedombo, akataura nevanhu in the presence of the people. Moses akataura nevanhu akati, you rebels, must we bring you water from this rock? He was supposed to speak to the rock, but he spoke to people. Ndokubva ataura nevanhu, ari supposed kutaura nedombo. To my surprise, mvura ndokubva yabuda. To my surprise, mvura yakabuda. God was not happy, but water came out. The community yakawana mvura, livestock, zvipfuyo zvavo zvikawana mvura. Mwari ndokubva vati, but the Lord said to Moses and Aaron, because you did not trust me enough to honor me as holy in the sight of the Israelites, you will not bring this community into the land I have given. So the instruction was, speak to the rock. Moses ndokubva andorova dombo, mvura ndokubva yabuda. Which means ari kushandisa a wrong formula, yet ari kuwana the desired results. Moses warova dombo, mvura ndokubva yabuda. Mwari vati kuna Moses, taura nedombo, speak to the rock. Moses ndokubva arova dombo. Let me quickly help you with Exodus 17 verse 6. Exodus 17 verse 6. Vanhu vaine nyota. First incident yavakanwa mvura padombo. Moses was instructed to strike the rock. But pana Numbers 20 verse 7 again. Numbers 20 verse 7. Moses was instructed to speak to the rock. Firstly, he was instructed to strike the rock. That's Exodus 17 verse 6. Then Numbers 20 from verse 7. Anzi enda unotaura nedombo ndokubva arova. Kurati, in other words, Moses ari kuti kana ndakabata an instruction, kana ndakabata the principle yakandishandira kudhara, I will just continue with that one. He's working, kana kuti ari kushanda ne-experience. This time audzwa kunzi taura nedombo. To him it's a bit strange kuti how can you speak to the rock? Dombo harinzwe, dombo haritaure. But Mwari vamuti taura nechisinganzwe, taura nechisingataure, mvura ichabuda. So I don't know kuti Moses wakazvifambisa sei, but Bible rinoti ndokubva ashandisa an old method and water gushed out. Murume uyu zvaaita handizvo zvaanzi aite, but zviri kudiwa panzvimbo ndokubva zvaitika. It's very tricky. It's very tricky. It's very tricky. It's more like a picture in our times. Yekuti dzimwe nguva vanhu vaMwari, they are fighting each other. And uchitarisa vese vari kufaitana, they pray for the sick and the sick get healed. And miracles, they also happen. Right side, left side. These guys are fighting these guys. Avari kuti aiwa Bible hamusi kuriparidza mushe, muri kupotsa zvakati. Vachiita vachioperata nedimension yavo. You see miracles happening this side and also this side. You see healing happening to this side. And sometimes it disturbs you as a believer now. Who is the right guy? Because when you want to judge them from the angle ema miracles, handisi kutaura kuti maybe vamwe havasi kushanda naMwari. Aiwa, vese vana Mwari, but vamwe vane lesser understanding, vamwe vane a lower dimension ye revelation. But at the end, my desires results, they can be found in both angles or from both dimensions. I don't know, kana pane a witness here akambo experience such a thing. Yekuti you listen to this man, criticize this man, but when they pray for the sick, there are miracles happening in different ministries, yet they fight or they contradict with each other. That's where you can get now the understanding here. I don't know if I can get a witness here. There are times things are so disturbing. Avavane understanding yavo, avavane interpretation yavo. Yet in both their ministries, you see the work of the hand of God. Healing iriko vachiti pachinamatirwa munhu in the name of Jesus.
From this side, people are get healed. From this side, they are healed. But by sound doctrine, they are different. Some, they know maybe better than others. Some want a deeper revelation than others. But you see the hand of God in both ministries. Yet, by doctrine regime, they are so different. And it's so disturbing to an extent yekuti you begin to wonder kuti saka side rina Mwari nderipi vari kufeka ndevapi. Why? Because you see kuti Exodus 17 verse 6. I need to read Exodus 17 from verse 6. And it reads, I will stand there before you by the rock at Horeb. Strike the rock, and the water will come out for the people to drink. So Moses did so in the sight of the elders of Israel. He did so in the sight of the people of Israel. Vanhu vakawana mvura pana Exodus 17 verse 6. Moses anzi naMwari, strike the rock. He was instructed to strike the rock by God at Exodus 17 verse 6. But later now, at Numbers 20 from verse 7, he was instructed to speak to the rock. Pekutanga akanzi rova dombo, pechipiri ndokubva anzi taura nedombo. Saka pakutaura haana kuzotaura. Akashandisa an old method. Ipapa pari kushandisa an old method, God is not happy. Nyangwe zvakamboshanda zvikaita, but God is not happy. Why? Nokuti Mwari varuda kuti aende at another level. Mwari varuda kuti aimprove, aende at a better level. Yekuti haacharova dombo, but achataura nedombo, which means he wants to set a level pamberi pevanhu yekuti vazive kuti Mwari uyu haasi Mwari wanezuro bedzi, but is also the God of yesterday, today, and forever, which means he can do a new thing, which means he is mighty and powerful. Zvekuti he cannot just continue to repeat the same method to bring results, but he can do something new, and he can guarantee you results. What am I saying? Pane nguva yekuti isuti tinoshanda nemaformulas. Kuti ukadai zvinodai, ukadai uno zvinodai. But there are times yekuti God will give you a new revelation concerning something. Hazvireve kuti the old one haishande. But there is a mystery hidden. I will explain the mystery hidden concerning this issue. Why? Because mvura yakabuda mu disobedience ya Moses. Mwari havana kufara, but my results akavapo. Let me quickly show you the side of grace. Moses was wrong. He was instructed to speak to the rock, and he struck the rock, and water gushed out. He was wrong, but the results were given. He was wrong, but water gushed out. Komvura inobuda sei pamunhu ari kuita disobedience. Mvura inowanikwa sei pamunhu ashandisa formula isiyo. Nokuti Mwari vamuti speak to the rock, iye ndokubva arova dombo. Sei dombo ragona kurilisa results kuna Moses ari wrong. You will see that the mystery of this rock is all about Jesus. Jesu ndiye dombo riri kupa vanhu upenyu. Water is life. Jesu ndiye dombo ari kupa vanhu upenyu. So Moses now is standing in the presence of God. Ari mu presence ya Mwari. Saka paari kurova dombo, Jesus now is standing to help those who are weaker. Kuti pave ma results haasi kuuya nekuda kwa Moses. Ma results ekuti vanhu vanwe mvura ari kuuya nekuda kwedombo. Why? Nokuti dombo ndi Jesu. Zvoreva kuti Jesu ari kuita stand on the gap yekuti no matter human error, as long you are in the presence of God through Christ Jesus, results can be given to humankind. Kureva kuti amene wandiri kuparidza kwari maneranasi. You understand this? Because there are times yekuti you were not doing right, you were not doing things in the right way, but God just kept you, and you just saw things flowing in your life. And maybe you're not all that prayerful, but you see things happening.
haisi nyaya yekuti zvauri kuita ndozviri kuunza maresults, but inyaya yekuti grace is speaking for you. Moses ari supposed kutaura nedombo, ndokubva arova dombo. Dombo ndokubva raburitsa mvura. Dombo ranotaura nezvaro, ndikutaura pamusoro paKristu Jesu. Dombo rakaraswa nevavaki ndo rakazova musoro wekona. Dombo rinonzi Jesu. Kuda kuti Moses in the presence of God, but nekuda kwekuti Kristu aripo, which means law inokundikana. Ukatoona wakugona, it's not by keeping law, but by the reason of the grace of God that is speaking for you. So nyasha DzaMwari kuburikidza naKristu Jesu ndo dzapa maresults panzvimbo iyi. I'll help you, I'll go deeper this way. So Moses anzitaura nedombo ndokubva arova mvura kwakubuda. Kureva kuti dombo ndo riri kupa maresults kwete Moses. Why? Moses is wrong. That's why Mwari vakatoti, you did not trust me enough to honor me as holy in the sight of Israel. You will not bring this community into the land that I'll give them. Moses was wrong. Moses akatsamwisa Mwari. Mwari vakati hauchapinda munzvimbo yandirikuda kupa vana veIsraeri nokuti hauna kunditrusta enough in this place. So how can results, say maresults aripo kumunhu ari kutonzi hauchapinda? The rock is a shadow picture of the grace of God, because that rock is Jesus. Saka Jesu ari kuti mukukundikana kwemunhu, ini ndini ndicharovererwa, ini ndini ndicharowa kuti ndikupe maresults. Saka pese paunowana maresults, haisi nyaya yekuti wateerera, inyaya yekuti pana akarowa, kune dombo rakarowa rikaburitsa ropa. This time pari kubuda mvura. Why? Moti ukashaiwa mvura, you cannot survive. So water is life. Saka it's a shadow picture ya Kristu Jesu ari kudeura ropa rake. Remember on the cross, ropa nemvura zvakaerera. Ropa rikatipa upenyu. Blood means life. So panapa Moses haana kuita zvataurwa naMwari, but zviri kudiwa panzvimbo zviri kuitika simply because of grace, because that rock represents Jesus. Ndokubva apiwa a judgment kuti hausi kuzopinda. I'll read verse 12. But the Lord said to Moses and Aaron, because you did not trust me enough to honor me as holy in the sight of Israelites, you will not bring these people into the land that I have given you. All right, judgment means wagai. Ndati panapa pane nyasha dombo riku representa Kristu. Let me take you to the book of Matthew 17. Matthew 17. Chirutaura pamusoro pemurume unonzi Moses iyeyu. Matthew 17 verse 3. Just then there appeared before them Moses and Elijah talking with Jesus. Moses and Elijah talking with Jesus. Peter said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If you wish, I'll put up 3 shelters, one for you, one for Moses, and one for Elijah. Pa Mount of Transfiguration, pari kuonekwa Elijah na Moses talking with Jesus. Apa Moses akanzitaura nedombo. Dombo ndi Kristu. Moses ndokubva arova dombo, mvura ikabuda. Mwari ndokubva vati kuna Moses, hausi kuzopinda nokuti hauna kuteerera. This time Moses haana kutaura nedombo, arova dombo, but mvura ndokubva yabuda. So vanhu vanogona kubata pekuti Moses haana kutaura nedombo, right? Moses ndokubva anzi hausi kuzopinda. But now we see Moses ikoko ku promised land now. Moses, Jesus, Elijah vari pachikomo. And this time Moses is talking to Jesus.
which means Moses wakakundikana kutaura nedombo anova Jesu akarova. But nekuda kwenyasha, nokuti muna Kristu mune nyasha, dombo ndokubva raburitsa mvura. Dombo rinova Jesu ndokubva pazowanikwa mukana wekuti Moses asina kutaura nedombo, akutaura naKristu iye mbune, not a shadow picture ya Kristu kumashure. So Moses haana kupinda, that's true, but Moses akapinda, that's a revelation now. Haasi kupinda with the people of Israel, but ari kupinda by grace, kureva kuti haugoni kuita zvinhu through vanhu, but unogona kuita zvinhu through Christ, nokuti ndiye ane nyasha. Akarova mvura dombo, mvura ndokubva yabuda. Anzi taura nedombo, haana kutaura, but mvura yakabuda, nekuda kwekuti dombo iri ndi Kristu. Saka pano now taakuona Moses akutaura nedombo, dombo raari kutaura naro ndi Jesu. So this time Moses atopinda ako, but haana kupinda nevanhu, apinda naJesu. Kureva kuti Moses paakakundikana, chakamupa maresults inyaya yekuti dombo iri ndi Jesu. Saka kana Jesu wakundikana uri paari, anotora kukundikana kwako oisa paari, otora kugona kwake oisa kwauri. Kureva kuti this time Moses chiri kuita kuti aapiye, it's because he's now speaking to Jesus. Ari kutaura naJesu vana Elijah. They appeared before the Moses and Elijah, talking with Jesus. But let me just take you back a little bit. He was instructed to speak to the rock, and he struck the rock, and water gushed out. Nyaya haisi yekuti Moses ateerera nokuti atokundikana, but pane nyaya ndepekuti ko mvura inobudirei kana murume uyu asina kuteerera Jehovha. It's all about the grace of God. Akamborova dombo mvura ikabuda, it was not a problem. This time arova dombo mvura ikabuda, it's now a problem. Why? Because pane imwe in instruction yaapo. So pane nguva yekurova dombo onwa mvura, nenguva yekurova dombo otsamisa Mwari, yet mvura iri kubuda in both dimensions. But there must be a better revelation at this side, a better revelation upon Numbers 20. Why? Because this time you need to speak to the rock. So there are times you get results, not because you are a good guy, not because you are so prayerful, but it is the grace of God that is speaking on your behalf. Nyasha DzaMwari dzinomira panzvimbo dzotaura on your behalf. Mukukundikana kwako, you'll be surprised nemamwe maresults muupenyu wako. That must humble you now. That must take you back to understand that, okay, it's now grace speaking on my behalf. Why? Because ini pachangu nanzina Mwari ndiite izvi ndokubva ndaita the opposite, but the results are still there. I don't know whom I'm talking to, but ukatarisa upenyu hwako dzimwe nguva une paunoshaisha, paunokanganisa, paunopotsa, but the grace of God will continue to speak on your behalf, and you'll be surprised kuti indau zvinhu zvafamba zvakanaka ndisina kuronga zvakanaka. There are times yekuti wanyatsoita error yawanyatsoona kuti this is an error, but at the end things will just flow. Water will just gush out. Izvozvo zvinofanirwa kukusvitsa palevel yekuziva kuti okay, it's all because of his grace, not my effort. Why? Nokuti kana ndakanza uchapinda nokuti warova dombo, inda kuti taura nedombo, tozonzwa kuti Moses akaonekwa aako nawo, but aina Jesu vachitaura. Kureva kuti Jesu mupresence yake mune favor, anokugonesa zvawatadza wega. Why? Because paakaapia Jesu paMount of Transfiguration, Bible rati, and he was speaking or talking to Moses, which means muna Kristu mune nyasha dzekuti chauri kukundikana anochikonzera kuti uchigone. Maresults anogona kuwanikwa kwete nekuti
une zvawagona. But there is the other side of God, or there is a dimension in God. You could even in your error, but by his grace, you can see results. Vanhu vakanwa mvura yemunhu asina kunge ateerera. Let me show you the other side of this story. The other side, it simply means rudo rwaMwari towards vanhu vari kutungamirirwa naMozisi. Mwari vari kuti vanhu havangafe nenyota because mukomana uyu haana kunditeerera. What I'll do, I'll make water gush out for the sake of my people. But this guy, this leader, asina kunditeerera, we can settle our issues aside. Do you know kuti Mwari apa vakakeep a secret? It's just known to us because it's been recorded or written down. But Moses aita error. Mwari havana kuraise another leader unoparidza pamusoro peera yaMozisi. This was a true error. Mwari vakatomuti taura nedombo iye ndokubva arova mvura ndokubva yabuda. Vanhu vachitonwa mvura vari kunwa chinhu chabuda nemistake. But that mistake was kept as a secret by God. Mwari vakadhila naMozisi ivo pachavo. Vakati uku hauchapindawo. It was a private matter, a private judgment on the man of God. Vanhu chavo vakanwa mvura, but havana kuziva the secret behind kunwa kwavo mvura. So there are times yekuti results anogona kunge ari available. God can use somebody. Kwete nekuti he is holy. But for the sake of his people, Mwari unogona kukonzera kuti vanhu vanwe mvura. But iwe waoperator uri mumistake. Understand this and hear this very well. Moses wakanzi taura nedombo ndokubva arova vanhu vakanwa mvura. That imwe reason iri behind kuwanikwa kwemvura kuti vanhu vanwe. A lot of people were being led by Moses. So Mwari uri kutarisa vanhu vazhinji vane nyota. Ona kuti I cannot punish all these people to go thirst and die of thirst. Nekuda kwekuti Moses haana kuteerera zvandataura. I'll rather make the water gush out. Ndopedza nyota ine vanhu ndofidha vanhu vangu. Then I'll settle this matter between me and Moses. So there are times yekuti you see results happening. Haisi nyaya yekuti you are prayerful or you are powerful. Inyaya yekuti Mwari vari kukushandisa as a channel to other people so that kuti vanhu ivavo zvinhu zvivafambire zvakanaka. God has put you on a position, on a place, on the gap, to stand on the gap for your brethren. Saka Mwari for the sake, pane nguva yekuti you get a financial breakthrough. Kwete nekuti you are too smart in business or something else. But for the sake yekuti God is using you as a channel. Maybe kunerera is using you as a channel. Maybe kuvanhu vari less privileged. So God knows kuti if I deal with you in a harsh way, yekuti results haachabuda, mari yacho haichabatika, there are families that are going to starve. So for the sake of those families, nevanhu vari less privileged, God can make water gush out. Finances gush out. Favor gush out. Not because you are prayerful or you are powerful, but because you are a leader or you are in a position. Yekuti if God deals with you in a harsh way, yekuti hapana result ichabuda, there are a lot of people following you who are thirsty, who are dying of thirst, who need this water. So even in ministry, it happens. God can bring a deeper revelation of the word into your spirit and you can minister to people. And people without knowing, they can clap their hands, they can say, wakapenga, you are very powerful. But the secret is, you are not powerful. People are thirsty. So Mwari vari kuti, you as a leader, as a mouthpiece, semunhu wandakaisa on the place, what I'll do, I'll make water gush out for the sake of my people. But you and me, tine nyaya dzedu. So which means in private, unenge uri failure. In public, uri champion. Ndo zvakaitika palife yaMoses. He was a public hero. A private failure. People were celebrating breakthrough, while list ipapa ari kufesa
break down. Mwari vari kuti hauchapinda, yeti vanhu vari kushedzera kuti tapinda, tanwa mvura. Mozisi anoita mamiracles. Miracle yaitika hongu, but haisi nyaya yekuti Moses anoteerera or Moses is powerful. So that's why there are times yekuti as a preacher ukasa understand kuti this gift Mwari vakaisa mandiri for the sake of people, but me and God, am I right standing with God? Why? Because a gift can fool you to a level yekuti mvura iri kubuda, but uri kuoperate uri muobedience. Gift can fool you to a level yekuti mvura inongoramba ichibuda, vanhu vachinwa mvura, iwe uri wrong. So haufanirwe kumuvwa nekupushwa nekuti mvura yabuda here. Am I doing the right thing? Because at the end, vanhu vachiwana breakthrough, iwe uri kuwana breakdown. Apa ndo pane incident yekuti Mwari vakajaja Moses vakati hauchapinda. Yeti pari kunzi hauchapinda, pane a miracle. Pane chishamiso chiripo. Pane mvura yabuda mudombo. Yeti mumwe munhu haachapinda, but pane miracle iripo. So miracle haisi guarantee. Why? Because those are just gifts. Maybe God is doing it for the sake of his people. People of God, hear me very well. He was instructed to speak to the rock. But firstly, Exodus 17:6, he was instructed to strike the rock. Kureva kuti there was a dimension. Mwari akuda kuti munhu aoperate at a new level or at a better level of understanding. Sometimes when ministers of the word are not mature, you can judge somebody striking the rock. Yochitayo, we don't strike the rock, we speak. But kana uri pa level yepa Horeb, you must strike the rock. But pa level yepa Meriba, you must speak to the rock. He's the same God, but at a certain point in time, he can bring out water when you can strike the rock. But at another level, he can bring out water when you speak to the rock. So there are times yekuti you are mature, cannot by God's grace, uri kuoperate pa dimension yekuti you just speak and things happen. But there is somebody ari pa dimension pa Horeb yekuti without striking the rock, you will not get the results. So vari two vakasava machiwa nekuunderstand, they can even fight each other, or mumwe anogona kuda kuva outstanding kuti amakise mumwe kuti you are still speaking to, you are still striking the rock, while at our church we just speak to the rock. There is a level when you can lay hands on people and people get the healing. But there was a level yakaoperatwa na Peter yekuti vanhu vaita step on Peter's shadow vachiwana healing. Those are levels and dimensions. So there's a dimension yepa Horeb yekuti you just struck the rock, and there is dimension inowanikwa kana wasvika pa Meriba yekuti God wants you to speak to the rock. But Moses paanzi taura arova dombo, and water gushed out. Handizive kana uchidinzwa ipapa pamangu. Mvura iri kubuda iyi yabuda nokuti unoteerera kwazvo, unonyengetera kwazvo, unotsanya kwazvo, kana kuti this is pure grace. This is just the love of God. Jesus is the one speaking on your behalf. Nokuti shoko rera wanzi uteerera una kuriteerera, but nyota yapera. Do you know there are times that in life yako you get results, you get blessings and favor. To an extent you'll be shocked, but the way I'm doing things, how come to want such results? That's the grace of God. There was a time mukomana nonzi Samson akarara kumba kwechifeve. Vanhu ndokubva vaungana panze vakati tonight toda kumubata paanobuda mumba. Then when he came out of that house, the power of the Lord came upon you. Akatakura magedhi akaenda nawo pagomo reHoreb, vakatadza kumubata. Coming out from the house of a prostitute. It does not mean God was standing on behalf of him, but it's okay, just do it. No.
There are dimensions that you get the results just by the grace of God. May the grace of God speak on your behalf. May the grace of the Lord favor you. To an extent yekuti nyota iripo ngaipedzwe kwete nekuti unogona pane kuda kwekuti nyasha dzaMwari dziri kutaura on behalf of your life. Dombo rinonzi Kristu ngaritaure pamusoro peupenyu hwako. Nyasha dzikataura on your behalf, even your shortcomings and your error haigone kustopa the blessing or the gushing out of the waters at Meribah. Bible writes, and the waters came out. Mvura yakabuda paMeribah. Mukomana haana kuteerera, asi mvura yakabuda. Akatopiwa judgment yekuti hauchapinda. Bandazoona Jesu achitaura naMozisi, kureva kuti ukatadza kupinda nekugona kwako nekuita kwako, but because you are standing pana Kristu munyasha, iye ndiye unokusvitsa ikoko, iye ndiye unokupinza ikoko. But let me just give you a picture of this guy called Moses. Mukomana anonzi Moses uyu, zita rekuti Moses akaripiwa nemwanasikana waFaro. Chikonzero zita zvarinoreva kuti chandakatora kumvura. Chandakatora kumvura. What I have drawn from water. Moses means what I have drawn from water. Kureva kuti chandakatora kumvura. So Moses was named by Pharaoh's daughter. Because Pharaoh's daughter ndiye akatora Moses kumvura. Maybe I need to show you a scripture. We need to just quickly go through it. I'll read Exodus chapter 2 from verse 10. Then the child grew older. She took him to Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, I drew him out of the water. She named him Moses, meaning I drew him out of the water. I'll read again. When the child grew older, she took him to Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, I drew him out of the water. Urati Moses zvinongoreva kuti chandakatora kumvura. Saka Moses, the last thing, chiri kumushaisa qualification to lead people into the promised land, inyaya ine chekuita nekubuda kwemvura. Nekuda kwekuti zita rake rinongoreva kuti chandakatora kumvura. Saka this time chiri kumutadzisa kupinda mupromised land, incident ine chekuita nemvura. Zita rake rinoreva chandakatora kumvura. Chaakumutadzisa kupinda, Mwari vati hausi kuzopinda nokuti hauna kunditeerera pamberi pevanhu tiri paMeribah. Incident ine chekuita nemvura. Which means his name, zita rake rekuti chandakatora kumvura, ukaririvhesa rinongoreva kuti pane chichatorwa maari nekuda kwemvura. Maybe you're not hearing me. Moses zvinoreva chandakatora kumvura. Chiri kumutadzisa kupinda nawo Mwari vati hauchapinda nokuti hauna kunditeerera panzvimbo inonzi Meribah. Zvakureva kuti pamvura. So Moses is connected to water. Moses is connected to water. Zita rake rinoreva chandakatora kumvura. Aberekwa akanoiswa kumvura kuNile River. Ndokubva anotorwa kumvura nemwana womwanasikana waFaro. Akatorwa kumvura. Saka chaakumutadzisa kupinda nawo chiri connected nekwaakaberekwa akagadzikwa. Environment yake yanga iri mvura. Saka environment yakava powerful to him, ikamudinaya destiny yaanga zina Mwari tora vanhu veIsraeri uende nawo Canaan. But Canaan haachapinda nekuda kwemvura. Why? Nokuti paakaberekwa akatsvetwa mumvura. Environment yaakaberekwa akatsvetwa mairi yakadisturba destiny yake. What's the environment? Message inokurera yaunokura mairi.
can be a trap pane kwauri kuenda. Akatsvetwa kumvura kuNile River, akatorwa kumvura. This time ari kutadza kupinda Kenani nekuda kwenyaya yemvura. Iye akatorwa kumvura, and anonzi zita rake noreva kuti chandakatora kumvura. I drew him out of water. Ndakamutora kumvura. So he is called Moses, saying, I drew him out of water. So water now ndiyakuita draw out of him destiny. Iye akatorwa kumvura, mvura yakutora destiny yake. Prophet of God, Shama Shabalala Wange, may the good Lord bless you. Man of God, thank you so much. Maite Klamurgira Nyamunda, may the good Lord bless you. Sbongilem Zila, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. But panenya yangu ndepekuti he did something wrong. He was instructed to speak to the rock, and he struck the rock, and water gushed out. That number one, it was just simply because of grace. The rock represents Jesus. So in the presence of Christ, he stands on your behalf to help you in your shortcomings. Vanhu vakawana mvura, Moses aita zvisirizo nekuda kwenyasha, nokuti Jesu ndidzo nyasha dzaMwari. Muhutera nekukundikana kwedu, he stands on our behalf, and by his grace we can still make it. Tinozviita kuburikidza nenyasha dzake. Number two, it is the love of God towards the congregation of Israel. Nyasha dzaMwari pamusoro pevanhu vazhinji, mhuri zhinji dziri kutevera Moses. Mwari akatarisa vana, akatarisa mombe, akatarisa makwai, akaona kuti these people nezvipfuyo zviripo, can they go thirsty because ye misunderstanding ya Moses? Mwari ndokubva vati, I will deal with Moses, but I will let the miracle happen anyway. So Moses auchapinda, asi vanhu mvura inwai. So there are times yekuti the blessing iri kuflowa mulife mako, it's not a matter yekuti you are right standing with God, you are doing something great. It's just because responsibility yakaiswa naMwari on your shoulders. When God looks at you, he's looking at a generation, he's looking at a family, he's looking at many people. Mwari vanoti vakaona Abraham vanoona marudzi mazhinji. So sometimes kune vanhu vakaiswa in custody, in your hands, vari connected to you. They are the reason of the gushing out of the waters. They are the reason. I'll give you an example. As I'm preaching now, there are people who are watching or listening. Vanema issues, avanoda kuziva. So I'm going to pray about for the Spirit of God to reveal things to them. So when I stand here in front of you ministering, mostly what I know, although I have grace to minister, but your questions, what you have been crying for before the Lord, God will use me now as the mouthpiece to speak into your life. So when I'm speaking to you, when I'm speaking into your life, it's not because of me. It is the love of God towards your crying. Why? Mwari vakatarisa vanhu vazhinji vane nyota, vane nzara, vane nyota. Many families dziri led by Moses. Mwari vaona kuti Moses haana kunditeerera. But can these people die of thirst because of one man? Can this generation be wiped out because of thirst? Nekuda kwekuti Moses haana kunditeerera. And God will say, for the sake of these people, I will make things happen in your life. Iwo kurova kwawatoita dombo, mvura ichatobuda. Hauna kuteerera, mvura ichabuda because of the families that you are leading. So there are times that God will make things happen in your life simply because you are a father. You have a family to look after. Mwari vakatarisa vana vako, Mwari vakatarisa mhuri yekwako. There are things that God can do just for the sake of those who are connected to you. So there are times God can use me as a minister to minister with deeper revelations.
Not because I'm too prayerful or I'm too gifted, but for the sake of his people who have put their trust in me as a minister. God will make the waters gush out. Mvura haisi kubuda nokuti Moses agona. Aiwa atadzi. Mwari vamuti speak, yende kubva arova. Maybe haana kutrusta kuti can I just speak to this rock kuti singanzwe pane chobuda here. Mwari vamuti taura nedombo. Era yake ndokubva ataura nevanhu ndokubva arova dombo. Dai akagona hake, dai akarova vanhu otaura nedombo. It was fine. But Moses wakarova dombo akataura nevanhu. Akarova dombo akataura nevanhu. Mwari vamuti taura nedombo. Speak to the rock. Then he struck the rock. Ndokubva ati kuvanhu, can we bring this water to you? People of God, hear me very well. Mamwe ma-answers ari kuya muupenyu hwako. Number one is just by the grace of God. Number two, for the sake of the responsibility yakaiswa naMwari in your life. So chinzwa ka. Don't always cry most of the times kuti why me, send up you as such a burden yekuti I've seen this ku family. Kuti nongo chiti I'm not the only one ari kushanda kana kuti ari kuwana mari, but say vanhu vachida kungoisa burden pandiri, ninga kada chakati anofonera nini, ninga kada, but akawanda mufamily inda vanhu vokumusha uchingoti paketa challenge vanongoda kutofesana neni. Kuchema kwavanoita towards you kunodena the gushing out of the waters even in your time of error. Why? Because when they are crying to you, actually they are crying unto the Lord through you. So the more responsibility kukura kwainoita kunodena the gushing out of the waters even in your time of error. I'm not encouraging error, but I'm simply saying kuva ne burden or a responsibility kunodena a miracle on your behalf. Why? Nokuti Mwari vane hanya nenyasha neupenyu vanhu vazhinji vari connected through you. Mwari paanoti kuna Abrahamu ndichakuita baba wemarudzi, zvinodena uye kubudirira. Abraham was rich in silver and cattle. Why? Title yekungonzi baba wemarudzi, kunzi baba inyaya responsibility. Marudzi vanhu vakakura. Kureva kuti zvikuru zvaiswa naMwari pauri inyaya yechinhu chiombe chakadyarwa naMwari mauri to be a father to nations. So responsibility inouya after you ichikuti dai matita zvakati, dai matita zvakati. Actually dai watoi embrace with a deeper understanding. Why? Because kana vanhu vaine nyota, even Moses akaita error, God will look at the number of people vari thirst, the water will simply gush out. The water will gush out. But there are times ekuti munhu anobva ati no, I need God to bless me with such or great things so that I can reach out to many. Such a prayer is not valid, and I'll show you. Yeah, it's so shocking, but I'll help you this way. Prayer kuti dai Mwari vandipa zvizhinji ndapa vazhinji is not valid according to the word. Why? Bible not. Ari trustworthy muzvishoma, unotrustwa futi nezvizhinji. Akatendeka muzvishoma, unodena zvizhinji kubva kuna Jehovah. If you are trustworthy with little things, you can be trusted with greater things. Which means chinotsvagwa haisi crying for greater things. Chinotsvagwa I trust inoita unlock the greater dimension yekuoperator. So don't cry for many things to reach out to many. Be trustworthy muzvishoma. That's a signal unto the Lord
But you can also manage zvizhinji. Kana ukatendeka muzvishoma, God will trust you with something big or something great. No, when I got this revelation, I was shocked. I was listening to another preacher in the afternoon, a Nigerian preacher, that's Bishop David Obioi. He was teaching on greatness. Then I got this thing. At first I said, how come this man is saying you cannot pray for great things? In a great way. When you are trustworthy in little issues, God can open an avenue. Kureva kuti kune chinodena. Zvakafanana nerespect. You don't demand respect, you earn respect. Kuremekedzwa hakumanikidzirwe musociety kuti vanhu vakuremekedze. You earn it. You earn respect, you don't demand it. So there are things zvatinoshandisa as prayer points to pray or to demand from the Lord for greater open doors. Yet secret iripo to be trustworthy muzvinhu zviri lesa nezvidiki. It's a signal unto the Lord to open a bigger and a greater avenue for your life. Pashoma waitei than kuti pashoma you are closing door to those who are crying. And you will cry for the Lord for an increase and greater things for you to reach out to many. Palesa ipapo, waita reach out here kuvanhu vari within your means. So don't cry nenyaya yeresponsibility yakura vanhu vese vari kungochema kwandiri, because zvazvinoita now Mwari vakatarisa vanhu vakawanda vane nyota, even mutime yako yekuti zvinhu hazvisi kukufambira, God will cause a miracle. The waters will gush out. Zvokuti newe unotoshamisika kuti zvinhu zvakungoitika nenzira iyi, I didn't pray about this. Why? Because those who are crying on your behalf, actually they are praying unto the Lord. And the channel iri kushandiswa naMwari to them, it's you. Zvokuti God will not look pakuti hauna kuteerera kunzitaura warova. But Mwari vachatarisa kuti kana akaita mvura ikabuda, vachanyanya benefita ndi Moses here kana kuti vanhu, then it's an eye opener for a blessing into your life. So learn to act accordingly and faithfully. Pazvishoma zviripo. Why? Because it's a signal that will reach the heavens for greatness. Greatness hainamatirwa, haichemerwe. Zvizhinji kuna Mwari hazvichemerwe. Zvinoflowa neprinciple yekuti if you are trustworthy, ukavimbika muzvishoma, God will trust you nezvakakura. Kureva kuti chinoshanda haisi prayer request, trust. So pese panoda trust, usapa replace ne prayer kana fasting. Learn to be trustworthy in small matters. It opens great doors for greater things. Saka uri kuitei nezvidiki? That's the question. Haisi nyaya kuti pray about greater things. Zvinhu zvizhinji zvakavigwa mukuoperata kwaunoita nezvidiki. Muzvishoma izvozvo, have you affected many lives? Have you changed the lives of other people? That's a signal you'll be sending unto the Lord. Muzvishoma waitei ndopane nyaya. Kwete kuti because zviripo zvishoma, but I need to do something, so I need a big open door for me to do great things. Ukaona watadza kuita muzvishoma, it's also a signal yekuti muzvizhinji you also find excuses. Man of God, Pastor Isaac Bulea, God bless you. Thank you so much for tuning in. Violet Mawanza, may the good Lord bless you. Tapiwa Gandini, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Zanda Ziva Sekai Nashe, God bless you. May the good Lord bless you. Thank you so much, guys. God, that is shanje. But anyway, we meet again tomorrow. But I've come to minister to you concerning number one, grace. To Moses wakaita era, ngadzitaure nedombo, ndokubva arova, mvura ndokubva yabuda. Sei muera mune result. That number one, simply by God's grace. Number two, responsibility yainayo as a leader. Kuti every act yake ino-affect millions of people. So God will make the waters gush out for the sake of those who are thirsty and their families and their livestock.
May the good Lord bless you, people of God. May the favor of the Lord be upon your life. Mwari wenyasha akuchengetei, Mwari wenyasha akurwirei. Nyasha ngadzitaure on your behalf. Basa rako, responsibility yako mu society, mu community, mu family, ngaitaurewo pamberi paJehovha. Mwari ngavati vakatarisa iwewe vakaona washaya, vanoziva kuti many families dziri kushaya nokuti washaya. Mwari ngavatarise iwewe vakaona wawana, vanoziva kuti many families are blessed nokuti wawana. Be a channel of many families. Be a channel of other people in life. Vamwe vanhu ngavaitirwe zvakanaka nekuda kweropafadzo yako. Zvinodenya a continuous flow of that blessing. Kana kuropafadza iwe sedunga munhu kuchishandura nekusimudzira mafamilies mazhinji, that's a prayer on its own. That's a prayer on its own. Zvinodena the gushing out of the waters. Even in the time yekuti business is low, but God will make that rock to release water for you. Why? Because mvura iyo ikabuda, it's not just for Moses, but for the entire Israel. May you be a vessel. Iva mudziyo waJehovha unoita reach out to many. Mwari ngavazive kuti iwewe ukadya muri zhinji dzadya. May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. Thank you so much, people of God. Maino Kumashaya Mombe, you're welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Sibongile Mzila. Mai Ana Kamombe, Mwari Nyasha akuchengete. God bless you so much. Linda Makaka Masango, may the good Lord bless you. Mercy and love, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So mvura inakubuda nekuti Moses ane zvaagona. Yakabuda nekuti mukukundikana kwa Moses, the rock that is Jesus was standing on the gate. Nyasha DzaMwari ngadzitaure on behalf of your life. Nyasha dzaKristu Jesu ngadzitaure pamusoro pefamily yako, pamusoro pezvaunobata. Nyasha DzaMwari ngadziburitse mvura mukuomerwa. Nyasha DzaMwari mukukundikana neutera hwako ngadzitaure on your behalf. Responsibility yauinayo ngauve munamato. Unodena kubuda kwemvura zhinji, mukuoma kweekonomi, mukuoma kweupenyu. Mwari ngavaone kuti there are people just looking at you, they who are looking up to you. Uve munamato. Unodena kubuda kwemvura zhinji. God bless you, people of God. God bless you. Mwari wenyasha akuchengetei, Mwari wenyasha akugonesei. Nyangwe Moses akanzi hausi kuzopinda, but because that rock raingoreva kuti Jesu, ndazonzwa kuti Moses akaonekwa achitaura na Jesu uye vaina Elijah at the other side, which means ukasapinda nekundikana kwako vanekuda kwaJesu anova Nyasha, you can also be found on the other side. Kwaunonzi hausvike svitswa nenyasha. Moses akanzi haupinde nokuti warova dombo, asi nokuti dombo ndiJesu. Bible roti Moses akaonekwa achitaura naJesu. Jesu ngaakupe that ability. Nyasha idzodzo ngadziwanikwe muupenyu hwako. Wanikwa the other side. Chawatadza kuita this other side, watadza kutaura nedombo, but the other side dombo rinonzi Jesu wawanikwa uchitaura naro. Kurati muarea yaunonzi haugone, hausvike, haukuna chaunoita. May grace take you there. May the grace of God speak on your behalf. May the grace of God take you to the other side. Chawakatadza kuita on this other side, ngachiwanikwa uchichiita the other side. Haana kutaura nedombo, but akawanikwa achitaura naJesu rinova dombo. Chitungamira